This afternoon, we have witnessed the signing of 3 agreements between ZESCO and Power China aimed at diversifying and addressing the country's energy deficit that has been occasioned by the drought, one of the worst in recent history. Sanapinda mashoko toona aiwa hakaenda Hichilema aiwa anonomirira nyika yake munyika yeChina apo paanoadresa nhau aiwa yepower deficit iri kuitika musouthern africa pamuri kuona kuti aiwa the Kariba dam yamuri kuona kuti aiwa mvura yayo yashumuka nokuda kwethe drought. Sanapinda mashoko muda nyora panapa subscribe like or turn on the bell icon. Tipinda anyora chiti these agreements relate to a framework cooperation agreement for the supply, delivery and installation of rooftop solar system projects in Zambia, the engineering, procurement and construction agreement for Kariba North Solar Photovoltaic PV, and an agreement for Kafu Gorge Lower Solar Photovoltaic PV power plant in Zambia. Once actualized, the agreements we hope address the current energy deficit. Tukona panapa mutungamiri wenyika yeZambia ari kufambira nawo yekuti aiwa paitwe masolar power plants munyika yeZambia ndoda kuti vakuti akwana atikarilaya this Kariba dam aiwa this drought inotirasisa munoita mapower shortages munyika yeZambia. Panapa tiri kuona kuti aiwa atoripo an opportunity yekuti aiwa zvaavhizita nyika yeChina during the Africa China Summit aiwa akunochema vachinoadresa nhau yavo yepower deficit kuti aiwa nyika yavo ive lighted up. Chitiko chatiri kuona kuti aiwa mamwe mahead of states aiwa vane ungwari vakachenjera vanonosheya maproblems avo but kuona kuti aiwa mamwe mahead of states vanongoenda zvekunoenjoya pasina kana kumbonoadresa maproblems kana machallenges avarosangana navo. Mburudzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi brilliant chafarigwa nevanhu. Pinda comment section medu, musanosubscribe or like and turn on the bell icon.